Bishop Mutendi has given another luxurious car by NaWicknell Chivhayo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeNaWicknell TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndokutendai nesupport yamuri kutipa pano nguva dzose. Few weeks ago, NaWicknell Chivhayo donated a brand new 2025 Range Rover Autobiograph SV and a Land Cruiser LC 300 series to Bishop Nehemiah Mutendi. But driver akatumwa kuno collector the Range Rover was involved in an accident in Featherstone. Izvo zvakazoita kuti Range Rover inge ichikuvara zvakanyanya kumberi kurutivi rwekuleft. So muzuva ranhasi tazoona NaWicknell Chivhayo achipa Bishop Mutendi another brand new luxurious car inova iyo 2025 Mercedes-Benz Maybach GL600 facelift valued at $550,000 US. Iyo yanzi iri kureplace Range Rover yakaita accident. Ndipo paunoona kuti mari inoenda pane imwe mari. So ladies and gentlemen, ngatisangane mu comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda.